Chakachaya. Yes sir. Muripo pamzinda wevanhu neni super. Zvinhu zviri kuitika muri Zimbabwe very fast and ndezvimwe zviya zvokuti munofanira kuzvinzwa. So tose tiri kuziva nyaya iri kunyangadza right now yakaripotwa retired general Mapuranga vachitaura ivo kuti masoja 65 vasungwa neMID, Military Intelligence Directorate, connected nenyaya yemaflyers akadistributwa mumabarracks. So zvakamira zvakadaro, information iri kusvika panews desk iri kutiudza isusu kuti right now there is theory iri kutaridza kuti vakomana vakaita zvinhu izvi vakomana vemukati. So retired general Winston Sigauke pachavo vakataura vakati Mnangagwa vapana vavasunga ava wavasungira mahara because zvinhu izvi zvakaitwa kubva mukati. So muri Zimbabwe zviri kunzi intelligence analyst wedu ari kutiudza kuti there's a very good chance yekuti all of this was done straight by the official generals vanosanganisira General Matatu, Walter Tafumane nemamwe magenerals ose anotevera mumaranks. Why was this done? This was done as a warning to Mnangagwa. As a warning to Mnangagwa, to show Mnangagwa and his cabal that the military is united, that even inside Zimbabwe, and kuti muite confusion, musanyanya kuvhagwa nenoise inenge ichiitika. Imimi munofanira kutevera madetails. Kana ukanzi paitika chakati, tevera madetails to understand kuti chii chaitwa nani. So this thing, remember, flyers akadistributor including pa Josiah Magamba Tongogara Barracks. Now, ufanira kunzwisisa kuti Josiah Magamba Tongogara Barracks haringozi any other barracks muZimbabwe. Muri panzwisisa? Right, pa Josiah Magamba Tongogara Barracks ndo pano, that's where Zimbabwe houses its top security officials. And vakuru vemilitary vanowanikwa pa Josiah Magamba Tongogara Barracks. So ndiudzwe kuti ndiani anogura mutemo or breach of security to that extent yekuti une access yekupinda pa top military barracks, the administrative barracks munyika, wana mukana kunodistributa maflyers ipapo, and then momuka muchinzi kwanzi hatizivi kuti akadistributwa nani, ani muri babata. So once you understand izvozvo unotanga kuunderstand kuti of course Mnangagwa is in serious panic right now. That's why KB3 rangu radibetwa richingodibetwa vakomana vaiti takatopedza, manamba akatopedza. So vanhu vakavhotera kwanzi ne 400,000 vanhu vakavhotera against 1,000 vanhu vakariti no, handiti kumadzina akasubmitwa kuparliament. But up to this day harisati ravhotegwa. Why? Because of all these security concerns. So again, toda kuti tirepeat tichiti isusu peace munyika yakakosha. Let's maintain our peace. Let's solve everything through dialogue. And those who resign, let them resign and go rest. I think there's too much corruption munyika medu right now, because you see, Wicknell anenge achitengera ma MPs eCCC right now ma Toyota Fortuner nema $50,000, but izviri kukonzeresa even nyonga mukati meZANU-PF. Right now vanhu veZANU-PF vakatsamwa zvisingambobviri, vachitsamwira mbinga dzavo.
handiti so katitaura kuti vanenge vakatsamwira mpinga dzavanenge vakutsamwira vanani vana wikinochiva especially vanopa in public, because some of the ZANU-PF guys vari kumasero, nobody cares, but they are the ones vanenge vachipusha zvinhu on the ground handiti. So but they don't get rewarded that much, pane vachingonongwa one by one handiti, especially nyaya yarutendo kuti rutendo watuka president waopposa Cape 3 wapiwa $200,000 nezi 300 series, way bigger than mafortuna, way bigger than zvimwe zvimota zvakadaro, but he was opposing. So how can that be fair kune vamwe veZANU-PF vanga vangori mupati vari loyal all the time, vakazonzai vatokupai ma10,000 mutisi kudzai ndobva airamba 10,000 akati no, hazvimeki sense kuti ndogamuchira 10,000 ini ndaisapota Cape 3 nguva yese, and then uyo aioppose opiwa 200,000 ini ndogamuchira ka 10,000 mukomana wadhinwa zveshuwa. But tiri kuti ndo nyika yatisiri kuda, toda nyika yesuccess by merit, mabasa ave ariko achihoresa vanhu vanotanga mabhizinesi vachigona kubudirira because environment inenge ichibvuma handiti, ndo zvinhu zvatiri chida izvozvo. So stay tuned pamuzinda wevanhu. Peace.